Halo mhuri yeZimbabwe, tinokuchungamidza zvekare muzuva ranhasi. Muzuva ranhasi tine nhau dzatinoda kukupai dziri munhau. Nhau iri kuenderera mberi, nhau iri kuramba ichitaurwa nevakawanda. Pane mari yakabiwa yakawandisisa zvikuru. Tingangoti ndo mari yekutanga kubiwa zviri zvakaripotwa kumapurisa oro zvinozivikanwa nemapurisa. Mari yakabiwa kuBulawayo. Mari iyi pakasvika marobberies pabhengi iro rinonzi Ecobank branch racho ndere pana corner 5 Street and 9th Avenue Bulawayo. Nhau iyi yakaitika musi weThursday, asi nhau iyi iri kutenderedza vanhu vakawanda musoro, kusanganisira nehurumende, kusanganisira also nemamembers of insurance, kusanganisira nemabanks. Iwaya zvichinzi izvo izvi hazviwanzoingoitika pasina vanenge vari involved, either vemukati or the security company. Ndekuti vanhu vaiziva kuti mota idzi dzine mari yakawanda kudaro members dzemasecurity, saka vari kususpectwa kuti aiwa pane zvimwe zvinenge zvakaitika kuti mari iyi inge ichitorwa. Takaona ma-armed robbers akasvika nepfuti, makatarisa mavideos muzvivhitivhiti zvakasiyana-siyana kana mapictures, vakasvikawo nepfuti mota nhatu dzainge dzakatakura mari. Kazhinji kacho hazviwanzoitika, asi zvinhu zviri kufungidzirwa kunzi pane tip-off. Asi mapurisa ati aiwa nyaya iyi hatiisiye kusvika tasvika kuzasi kwayo, kusvika tanyatsobata vanhu vakaita izvi. Asi maZimbabwenzi mazhinji ari kutozvirabhisha, ari kutaura kuti aiwa izvi mapurisa ada kuratidza tumhasuru kuti aiwa vanogona kutsvaga mhandu dzakaita izvi, asi ivo vari kusiya vakawanda vakatoba mari dzakawanda kupfuura idzodzo. Asi kuba uku vaiba vachishandisa mapoliticians, vachishandisa mamembers akasiyana-siyana, vachibira vanhu veZimbabwe zvinzi iyi mari iyi itori nani, ndeyekuti mari iyi ine insurance. Mari yakabiwa vanhu veZimbabwe inofanira kunge yakachinja upenyu hwavanhu veZimbabwe. Mari yaifanira kunge ichivaka mahospitals, ichivaka maroads, ichivaka zvakawanda, infrastructure yemuZimbabwe yatiri kuona parizvino yasara marengenya. So vanhu vazhinji vari kublema hurumende kuti aiwa hurumende haifanira kuzoona kunge nyaya iyi yakakosha zvikuru nenhau yekuti tarisai muone vanhu vangani vatakaona muzvivhitivhiti mapicha vachiposta vakaisa mari dzakawanda, mamillions of US dollars pamatebhuru pavo. Asi hurumende hainoda kuzvibvunza kuti vanhu ava mari idzi vaidziwana kupi. Takatarisa vanhu vachivhayo, vanhu vanotorwa mapictures vane mamillions of US dollars akaiswa pamatebhuru. Ana Scott vachitorwa vane mamillions of millions nemagoridhe chaiche gold bars akaiswa pamatebhuru. Ana Chimombe, ana Mike Chimombe vakasiyana-siyana, naMpofu vatiri kuona vakasiyana-siyana, ana Passion Java, ana Magaya, vanhu vakawanda vatiri kuona vanotobuda vakatodisplaya mari dzacho, kwete dzekuda kutsvaga dzavasiri kuona. Fanika mapurisa zvati aiwa ari kuburitsa vachimhanya vachitsvaga kwese. Yes, of course vanofanira kutsvaga mhandu idzi, but pane dzimwe mhandu dziripo dzavanoziva ivo asi havakwanisi kunge vachidzibata nenhau yekuti vanokontrolwa nepolitics. Zvinova zvinhu zvine Zimbabwe aiwa nyika yakanga yakadaro, nyika inenge yakatomira zvisina kunaka. Inofanira kunge nyika yese munhu isaita crime, kunyanya macrime atiri tichiona zviitanga sekutamba, but mari idzodzo dzitori hombe kutopfuura tuma4 million tiri kutaurwa twakatorerwa Ecobank. Mari idzo dzakawanda dzinofanira kunge dzichidzoswa, ende vanofanira kunge vachibvunzwa vanhu kuti mari dzavakaisa pamatebhuru idzi, mari dzavari kudhonedza ari mahard cash, mari idzi dziri kuuya sei, dziri kuwanikwa sei? Asi takaona hurumende nemapurisa acho achingonyarara, achitosekerera achizviona muzvivhitivhiti vanhu vakadisplaya mari idzi kudzimba kwavo dziri, vasingamboita mainvestigations or vasingamboenda kana kunotsvaga kuti tione kuti mari idzi dzinenge dzawanikwa sei. Ndo zvinokonzeresa huore, ndo zvakukonzeresa kuti vana veZimbabwe vaite umbimbindo wakadai so, kunoba mari, kunoita marobberies. Even nyange ukazoona even nyange direct, asi munhu iye akanga ari part of marobberies, wakamuona ane 1 million havafanira kunge vachizvibvunza, ndekuti vanhu tinoita kuzviona kuti mutemo unenge wangorerekera kune mamwe macitizens as general citizens of Zimbabwe. Kana ari mapoliticians aita mutemo hauwabvunze kuti sei vawana mari dzakawanda kudai so. Zvatinoona zvinenge zviri unfair. Saka vanofanira kutangira even nyange kumusoro, kwete kuburitsa muzvivhitivhiti
mapepa awana Herald naZBC zvichiita kunge zvinhu zvinoshamisira sei, asi takaona zvinhu zvakawanda zvinoita uori zviri kuitika zvakawanda, asi mapurisa hapana chaanoita kana mainvestigations atinoona anoitwa hapana. Zvinoratidza kuti aiwa uori watogara urimo, asi apa izvi zvangoitika zvokuti ivo vanenge vasingazvifungire ende zvinhu zvavanoona kuti vada kutongoinvestigata and vachiziva kuti vanhu vaya vari kutageta vanhu vasina power. Mageneral waZimbabwenzi ari kutotsvagawo survival nenhau yezvinhu zviri kunetsa munyika. Zvinhu zviri kunyanya kunetsa munyika nenyaya yekuti vamwe vanhu vari kuba mari dzacho, vari kubva vabenefita ivo chete, vachisiya nyika iri pamarengenya, nyika ichitadza kunyatsorana, nyika ichitadza kuisa mapolicies ekuti maindastry aite vana vediki vashande. Mapurisa achingoregerera fanira nayo tanga tichingotaura nhau yevana Chivhayo, ana Chimombe, ana Scott mabvuku vachidisplaya millions of US dollars ari pamatables pavo nema US dollars nemagold bars. Zvinoratidza kuti mutemo chaiyo hausi kushanda. Saka vanhu veZimbabwe vamwe vakutotora mutemo kuisa mumaoko mavo, sezvakaita ivava vakangotora mutemo wakaisa mumaoko mavo. Asi isusu maonero edu ndeyekuti hapana chavakasiyana ivo vanhu vakaba mari iyu mamillions from Eco Bank, kungoti ivo vakashandisa pfuti, but hatitomboziva pamwe ivo vana Chivhayo nana Mike Chimombe nana Scott nana Java vesava nana Mpofu nana Magaya, mari dzavanenge vachiwana dzavanenge vachiburitsa vakadisplaya dzedzi, maybe vanenge vatozishandisa kana kutouraya vanhu chaiko chaiko, kana kutoisa vanhu pamagun point, asi vanenge vachiprotectwa nemutemo or protectwa nema public figures of mapolitical giants aya anenge achivaprotecta kuti vange vasingasungwe or kunge vange vachiinvestigatwa nenyaya dzavanenge vaita. Zvinova zvinhu zviri kukonzeresa marwadzo akanyanya, zviri kukonzeresa kuti vanhu veZimbabwe vange vachishungurudzika. So panyaya yakadai, so vanhu veZimbabwe vazhinji havasitomboita serious nezvazvo, ndekuti vanoziva kuti nyika izvozvi pairi iri panza, yes it's a crime, but pane macrime hombe amuri kusiya, amuri kungotarisa momangwa sweep under the carpet nchimasiya akadaro. So what more special necrime iyo yakaitika. Kune dzimwe mari dzakawanda, ma20, 100 million or billions of dollars, even nyangwe mari dzakabiwa kunana Chiadzwa. Zvinoratidza kuti aiwa mitemo yacho haingaingorega kungoshanda kumacitizens, inofanira kunge ichishanda kune munhu wese anenge arimo munyika yedu. So izvi zvinhu zvokuti aiwa zvinhu zvatiri kuramba zvasiri kutendera kuti hurumende inofanira kunge ichiisa kuti mitemo inge ichishanda kune munhu wese, whether kuti munhu politicians or munhu zvake as macitizens, manormal citizens. Ndaurege kungorerekera mutemo wakarerekera kunhu one, asi izvi zvakaitwa navakomana vakatora mari Bulawayo. Yes, tinoshoropodza, asi tinoshoropodza futi zvakaitwa futi nana Chivhayo, kubira vanhu vanoita mari idzodzo nemawanire vanoita mari idzodzo zvisiri pamutemo. Tinozvishora futi nana Chimombe nana Scott vanondiswera vakadisplaya mari magold bars, but hamuzvibvunze, tinozvishora futi. Saka kana makuenzanisa mutemo, yes we take you serious kana muchiinvestigata even nyaya dzema-armed robbery nechi tinokutorai serious, asi kana musiri kunyatsoenzanisa nhau dzese dzinenge dzichiitika muZimbabwe, aiwa zvinhu zvese zvamunenge muchiita hatimbonyatsotora serious, tichingozvitora kuti aiwa even nyangwe vanhu vacho chaiche vachiziva marobberies vanotovaprotecta, they won't even name them, ndekuti vanenge vachiona kuti aiwa vanhu vari pachena vakataurwa kudhara hamukwanisi kunge muchivasunga or hamukwanisi kunge muchingwai. So tototi iyo munhu wamunenge matoona anenge achida kutouya munharaunda menyu achida kuinvestigate, anenge asiri right, ndarege kutombopiwa kana information kusvika ainvestigata vanhu vatinoziva nemacrime ari pachena, vanotozikanwa, because vanhu vanoita anotoratira madetective vanoita nyaya yekuinvestigata nyaya vanoshanda nepublic. Saka vakatarisa even nyaya dzana Chivhayo nana Scott nana chini, vamwe vanhu vakauraya vanhu vakabuda vachiuraya vanhu vachibudisa nepfuti vachishandisa pfuti, nyaya idzidzi vanotoudzwa nevanhu even mumasocial media. Mazuva ano upenyu hwachinja, you can get information from even kumasocial media kwakawanda wanda, vana information iyo. So ivo vanezenge vakuda information from the public, sei vanhu ava vakaita marobberies, asi kune vamwe vanhu vari kufamba vachitoswera varitonawo vasingakwanisa kuvainvestigata. Zvinhu izvozvo zvinenge zvichirwadza. We need a fair society kuitira kuti tinge tichifambirana pamwe chete. Kama ndotenda muZimbabwe muwanezo rakanaka, ndonyaya yandanga chitiruzisa, but ndinokurudzira kuti tese
tinge tichisubscriber. Vakasubscribe ndiri kutendai zvikuru, ndokuti vari kuita madonation, vari kutengawo mapacks edu, vari kujoina as a member pachannel ino. Ndokutendai zvikuru. Ndokurudzira kunge muchishare maaudio edu nekulika and also kubayira notification bell kuitira patinongobudisa dzimwe nhau ndimunoita kutanga muchidzinzwa.